My name is Violet Mudoni. I'm 21 years old. When I was 17 years old, during my lower six, I fell pregnant. Then I had to drop out of school. It was a big challenge for me because the only thing I knew how to do was to learn and stuff like that. So I had to go kumba kwa my in-laws, like kumba kwa mkuma na akanditi sanungu. Then I faced a lot of challenges, said Coco, because they were saying we are too young to be married. They did not accept me as their daughter-in-law, also because they were prominent people and they did not want their name to be tarnished. And zi tunda kuchengetedza zita redu tikazozika maunzi taimitisa zvinozokanganisa reputation yedu. So I had to suffer also because of that. Nekuda kwe reputation yavo ndokubva ndadzokera kumba kwavabereki vangu. Ndagara ikoko, my mother encouraged me kuti ndidzokere kuchikoro. It was difficult because all my relatives were against the idea. Pakatoitika hondo between my mother and all her relatives. People were saying, azviite kuti ndidzokere kuchikoro. Ndofanire kudzokera kuchikoro. What right do I have to go back to school? Yet ndakakanganisa education yangu. But vakaramba vakamira neni vakati, no matter what, we are going to go through this. Before going back to school, we engaged with the police, but akuna akakwanisa kunzwisisa my story because vaiti ndakaita nokuda zvese zvandakaita. So whatever comes, I have to face it on my own. So andina kukwanisa kuwana the assistance yandaifungira yandakwanisa kuwana kubva kumapurisa. But then takazongokontinya zvakadaro. Ndakakwanisa kuwana nzvimbo pa college yanga ine a very few students. Kumwe kune zvimwe zvikoro zvakatowandei ndakarambwa because ndandine nhumbu. At that college ndakabvumwa because vanga vane vana vashoma and also chavaingodawo yanga iri mari yavo. Mandatanga kukontinya nechikoro, my lower six ndichienda kuchikoro ndine nhumbu. It was difficult, yes, but I realized kuti there is nothing you cannot do when you are pregnant. It's the same thing. Une nhumbu, usina nhumbu, level of concentration, everything is just the same. Skapanye kudzidza, there was not much of papasina ma challenges anga akawanda. But nyanga ingonetsa yanga iri nyaya stigmatization kubva kuvanhu. Vanoda kutaya kunzwisisa kuti why is it uri kuenda kuchikoro iwe une nhumbu. So even teacher wacho he was attacked a lot of times. Asi vakangoramba vachingoti no, ndichakudzidzisa because warakidza shungu nechikoro. Vandapedza chikoro, andina kumira not even for a year. Then I went to varsity. I'm now at Catholic University. I'm doing my degree, development studies, and I'm in my third year right now. I'm also on attachment. I can be able to work and provide for my son simply because I got the chance to go back to school, to not continue my education. Right now, when I tell people that I'm a mother, no one believes me. They want to hear my story. And when I tell them, of which sometimes it's not always the case kuti munanenga ane musikanzwa. Pamba chinenge ngori lack of knowledge. Unongosirutonzwisa kuti zvii zviri kuitika. Ukandotreya kuudza munhu kuti pacho pataitoita sex yacho handina zvandaitoziya zviri kuitika. Nobody understands. Ndaitoshayawo kuti what's happening. Yes, I was 17, but still hazvireve kuti ndaiziva zvaiitika. Right now ndopanda kutonzwisisa kuti kana chitaura kuti sexual intercourse tikurevei this and that. And also ndinogara ndichirwadziwa because ndinofunga kuti if at that time I had all the information I needed on the sexual reproductive health, I would not be in this state right now. Ndaizoita mwana, yes, but at a time yandoda inini, not by coincidence kana kuti zvangoitikawo by chance. Hanzi children by choice, not by chance. Of which at that time I had no idea kuti kune chinhu chinonzi ma morning after or ma condom or anything related to the ma contraceptives. Hapana kana zvandaimboziva kuti zvikufamba sei. Even pandakatoita nhumbu yacho, it all came as a surprise. I missed my period. Then vanangonzi tenga pregnancy test with some aunt, vatatenga. I was in a state of shock. Later on, we saw that saka zvandakatoita izvozvo zvakatondipa nhumbu. It was zvaitonetsa kutobatanidza brain kuti what's going on and everything. Saka unotombopinda a state of trauma as a child. Saka inini ma recommendations andinongoda kupa ndeye kuti haisi mhosva yedu kuti tinge tine zvibereko matiri. We were born like that. We have wombs, we have vaginas, we are mothers.
tinotoita pamuviri tinozvara haifana kunge iri mhosva yekuti tinopanishwa kunzi just because waita nhumbu you should drop out of school. If I drop out of school, then what will become of me? Already in society, I'm being stigmatized every day. I'm able to be confident ndichitaura simply because ndakaenda kuchikoro ndikadzidziswa kuti no wakangofanana nemumwe munhu wese. But kune someone out there asina kumbobvira akazodzokera kuchikoro. Right now ukatomutimira pamberi pevanhu utaure kana kuti une mwana munhu anenge achitotya kuti ah no vanhu vanozonditi chii. But chandongoziva ndechekuti takangofanana even amai vane 35 years vanotogona kuti havana vagopedza kuenda kuchikoro saka zvasiyanei neni kana ndine 17 kana 15 kana 18 years old. I think vana ngatipiwe mukana wekucontinua nechikoro because tine zvipo zvakasiyana vamwe zvipo zvedu zvinongobuda mukuburikidza nekunge tadzidza zvakawanda. We are not skilled mumaoko physically tinazvatokwanisa kuti but tinoziva kuti tikadzidza something we can be able to use that knowledge to empower ourselves, to empower other women. So I encourage kuti kuzvikoro, can we just accept each other with all our differences? Because tese tingori vanhu vakangofanana. Right now, yes, I'm a mother, but hazviroti kuchikoro ndikudofora. Every semester, ndichobuda nema distinction because I work hard. I know I need to fend for my son, I need to fend for myself. Saka ndinotongoshanda nesimba. Saka ndinongokurudzira vanhu kuti ma societies munakaita nhumbu. Katimbomire zvekuda kushorana kupanana mazita. You do not know the story, do not judge the book by its cover. Munhu anenge achitoenda through a very traumatic experience and then mowedzera situation nekupopota nekutuka nekutaura zvakawanda. In for me, I had kutoendeswa kuna a counselor kuti ndichokwanisa kuaccepta reality yangu. Akandiudza kuti no, he went through me with my stages. Asi asi munhu wese anokwanisa kuwana chance yekuenda through process iyoyo kuenda kuna kansela unobatsirwa kuti zvinofamba sei accept reality yako. Saka ngatingobetserane as communities nakaita nhumbu ngatipemberei kwete kutsimbirirana. I think in that way tinogona kutaura kuti a world yedu ive a better place.